Hello. Murise kwa muri guys. Hope muri bo. Kune vanyowani tinotokumbira musubscribe, mulike, mushare, mucomment guys. Andit. Ndokuti tito simba andit. So guys, nyaya ndauya nayo nhasi inyaya ya Stana ati iye akuda kutsiva ada kuimba jits, ada kupindira pachinzvimbo chabaharare sezvo baharare vakuimba gospel hanzi paboka. So paboka apa ngandipindochi ndirovo jiti ndipedzere, but baharare seems like vane tumwe jiti gospel twavari kurova maize. So guys, ndiudzei zvamunofunga nezviri kutaurwa naStana zvichi mucomment section. And video racho raanga achitaura iri ndo iri rikuteera after pandit. So guys, ngatione video tese, musakanganwa nokusubscribe guys. Tobatana pa next video. Hayo ndikutaurira mwana. Patobuka kwanza vale vanzi paboka gebu. Ndakuimba jiti. Ndinakuimba jiti manje. Ndakanoti vanoda chiniita kuti Zindabwe simunzamawo pane gebu. Next mari kodzesa napinda. Takujiti. Apa kuona ari pakugara zvigure zviripo. Zvigure zviripo. Vanogona